Iwe. Inini ndakakufunda kuti chaja yangu wakaisa ipiko nezvanda angofamba netambo nemaezi tende waya. Ai, tandofamba naye. Munhu wakaita sei? Chaja dzangu dzose wakarasha. Ndizvo ndikakufunda kuti iri pai. Hautombozivi kuti chiri pai. Kana haundi kuchita newe. Hauchita newe ndikufunda chaja yangu wakaisa ipi. Ndinofanira kunge ndichifamba netende keni. Dende se kuta kubesere kudai. Siro ri ndinofamba naro. Harigari nemota richengeti zvemagesi anozva chinda. Saka ndoita sei kana ukasisa zvimusoro zvose zvekuekera. Ngira zvangu zvakatonaka kudai chichi. Ndakachipuwa kaichonoziva. Asa ndakachipuwa chinhu ichi. Hauzivenza newe. Mari? Ndati ndakachipuwa chinhu ichi wachiziva. Ndakachipuwa naMichael Senzia. Vakagona. Zvakanakisa zina zvitengesa. Unazviwa here. Tizi. Saka ini hautodi kuteerera kanzani newe. Urikumbotei? Chichaukite ipapo. Arikuba ndikuona video unoona ipapo zera unoona ikatuni rezera rako. Inayo kuti katuni nemaka. Saka unoti kuti apapo zvikatuni zvana adoko zvito zvaunongochitsira chiona. Zvemaka? Zvokona ni ukunanza munombo kuti kune katuni yeshonani. Wakambozvoipi kuti kune vanhu vanoita zvekuekita achitaura zvishona makatuni. Watoriko vachitira wana hwamazuva ano haugona unogona. Vane vachidii? Vanenge vachihwa vana hwai udachiwa here chimwe ndechekakomana kanogara uku. Imhuka dzinenge dzichitaura. But vana vadoko zvinenge zvichinyatso kuindika. Havana hazvo basa nazvo kuti imhuka vanongona havo savanhu. Saka iwe zera rako zvoti kunakidza zvakaita sezvi. Ini hangu zvinonakidza. Imi munogona kutongoona kuti inini zera rangu ndinoona zvakaita sezvi. Zvidoko zvevana vadoko here izvi. Izvi zvinogona kutongoona chero Mwari chaiye anongoziona izvi. Hazvina hazvo basa izvi. Zvonakidza zvekutodero. Zvekutoinda chaiko chaiko. Ndiani akazviita izvozvo? Ndiani munhu akakwanisa kutofunga apedza kufunga ototi ndakuda kutogadzira mukanda totoisa mumahwi utonase kutoti shumba inobuda ichitotaura kutoti ndiye anzi Tidana Tipa ndo vakagadzira video iri. Vanogona kuzivira kupi Tidana Tipa wacho? Tozira pa YouTube ipapo. YouTube zera kunoza zve YouTube. YouTube wakaiudzwa nani? Zira kuma Amazon. Ndaita kutorera phone. Kuna Amazon ukaziva kuti kune YouTube zera rako iwe. Saka pa YouTube chacho hautine imari ipapa. Imari. Unotibira mari yangu uchindojusa kuti undoenda pa YouTube kaiwe. Mari chiniga ne mari yangu ini. Iwe kutozviti chimanje zera rako. Muzi. Imari yangu yakwana ini. Tujaidzwa uko. Chichoni izvi ndipedzise nangiri yangu. Ndipedzisa ipapa. So ndodza kuti nyangu mwana ari kukireshi utoona zvi. Chero mwana achangobva kuzvagwa. Otoona izvozvi. Zvinoedza kudzidzisa chichi chaizvo. Shona mune shona ine tsanangudzo dzakakwana. Shona yemuZimbabwe chaiyo. Hamuna shona yakare, hamuna chirungu. Hamutombori ishona chete. Shona. Asi iwe unogona shona. Saka sei uchiona ichi chinhu ichi? Ndiri pane mumwe mufana so anogonawo hake but ndinoda musendera wechidikiso. Anogona hake. Zvinonakidza zvakadero kana zvakadero. Zvinonakidza. Zvekuti mogona kutoona. Chitokundipe zvitete. Ndiri ndizokupa hangu zvekudero. Kuti unogona watopedza mari yangu yese uchingovhomora tinotenga data hanzozivi ipapo. Asi nditoona pamwe pakanzi dudu muduri wani. Dudu muduri dzakazwe chaiyo. Dudumduri katswe ndinenge katswe. Saka vana unongwanikwa pa YouTube chete here kana kuti kune kumwe zvi? Ndepamene pamwe handini hangu ndovazitira pa YouTube. Pamwe kuma Instagram anowanikawo but ndovazitira pa YouTube. Nyanziva vari kunyika ipiko vanhu vava vanenge vachitaura nemusemuka kudai kuti nyika yacho unyazo kuiziva.
ini nangu ndongoziva kuti vanongoita zvepa YouTube papa. Zvama YouTube izvi. Saka nyango munhu achigona chitaura chirungu achigona usingagoni zvachose chira chigona asingagoni ndowatotoda vasingagona kutongozviimba izvozvi izvonizvi kuti dudu mudiri akunetsa ako nyange muchaini anogona kuzviita izvozvo. Dumduri iwo kambogona kuti muchaini chinguri zvindaadaro zvitochimbawo zvakanaka wosaka kuYouTube kwavo vane vachindiona kuzi chidanatipa avarapa dhasa rangu ropera haro zvakangonaka hazvo ndotoona kutoti vanoita zvinonakidza asi ndaramba kuti ndinoda kuona unondikumbira kuti ndokumbirawo kumbojusa kwete kungondibira mari yangu uchienda kunojusa unondikumbira hanimbokurambidzi kana zvinovaka zvinhu zvinodzidzisa upenyu zvinhu zvoita kuti iwe unge pfungwa dzako dzigara dzakanaka usingaoni zvosvodedza iwo paindaneti ndinokupa kwete kuti unoita basa rokuti iwe zera rako doko iro rakaita seru unoita zvekutsvakana nezvinhu zvosvodedza handidi izvozvo handitodi zvotondipasha infact ndinokana kuoda foni unofona ngokuona foni kana wewe uchingoona izvozvo chete zvevanhu vezera rako ndosaka wakazorasa chimusoro cheikira changu inawo yekuti izvozvo waita izvozvo kwena uchaoni kana chunhu unondikumbira vandikumbira ndokupa ndimbokunini zvinodzisa ndoregere kukupa ndotokupa kana shamwari yako futi unoachionera munomba hauindiko unoindireko unomupira munochiona kuti icho zvamupa svuniwe ungatozondiitira zvimwe zvinhu pano kuti ipapa pandakupa foni yacho izvozvi unototamba magemu utodownloada magemu andisingazivi nana Candy Crush unongoona wapedza kuona udzosera ndichitozviona kuti uri kuona kuti asi iroro nyaya yekuti iwe kana munhu mukuru atanewe achipwanyiki kana ndichodaika ndinendotoova nehasha kuti iwe kana munhu mukuru atanewe handikumbiri vandipa ndikakwereta iwe undidzikamirewe undidzikamire kuti flo ndati ini kana munhu utane vanhu makuru zvokwadi kukura nema unofanira kuteerera chandofana kutaura izvozvo chibva pano windi chindi ndogeza ekira kwawo ekira kuti kudaro iwayo papano uchindoona iro katundoro unondoona uriko kuseri ikokoko unopedza kuona kati ndakambata nazvo handina kana problem iye tina ndatipa ndozvoita vanhu vezera rako chinde ndatichibva pano unodzokerei unogara uchingokwenya une mhezi here une mhezi here unogara uchingokwenya kudaro saka usei uchingogara uchigwabvura ndati wadzokerei ndakuza uchibva pano wadzokerei zvekusunga dhuku yangu nekuti ndanopedza kundoona kati ndachiona zviri kuita papi iwe unondiudza iwe kuti ungandiudzira fashani zera rako iwe fashani unaiziva iwe dhuku rakakuwandisa une upapazi hwakawandisa hwakavhengedzera iwe unovhengedzera ndokwakadi unokuza kuvhengedzera unodakurwa nebapu unondibvunza zvefashani ini zera rako izvozvo bapu kudaire gbai ndoroda kurwa naro fashani unoiziva iwe fashani isu tisaiti kana tarova majejeti edu tonanga hedu kumagirusa pagrowth point pe vanhu vaiti vaigara pasi vanhu vaigara pasi ndo fashani ndairova fashani isu nditozvida iyo itori zvekutoti izvoni ukatenda kana mukirasi menyu uchiudza shamwari dzako kuti aiwa kana ninge ndandakaroverera izvozvo zvakatonaka wauzivi fashani ndiwe manoti tidanatipaka vaona ngotiza iwe unondiudza kuti vanhu vakachasa kuti yekera mavhoisi angachibuda netuvanhu mukatoti wachibuda vanotiza vakandiona ini kutiza kuti munhu ndewapi saka otherwise uri kuzama kutaura kuti ina handina kutonyatsa kupfeka zvakanaka ndozvauda kuzama kutaura mai vanoudzwa kuti havana kupfeka zvakanaka ndati ndinoti chidhori iwoka ibva pano ibva nhasi unovata pazhe chibva buda unonovata unostaura kugeji enda kupazhe
pashe buda pashe unobuda nekoko kuendepi dzoka buda nekoko pashapo unobata pashe naso katoro zvakadaro picture ichiitwa unotorozera rakuru handitombodero dokuzadza shamwari dzakoti mangu zvamukira zviro pashe uri benzi rakati tende mwana iwe benzi rakati tende chere